As the Youth League, we will not remain silent and watch the good name of our president and the party being dragged through the mud. Let me take this opportunity to rally all members of the Youth League rank and file to be vigilant and be careful lest you be hooked into mischief by excitable and wayward elements in our party. Ndo zitoripo apo comrades zviro zvozvo ndo chokwadi chinenge chiripo ichocho kusadzidza kunenge kuine vanhu politics kusadzidza kagame ikaka kuti kanombofamba sei uyo mufana tino uyo mufana uri kuverengeswa chipepa ichocho isusu as youth we not watch wakatire nepi kwaunomira uchiti you not watch une wangu nongwa ngotorwa wakatorwa uko nepanguva iyoyo kuchine inonzi sanity wonzi iwewe chiuya chimbokambe nawo uri papa ukambe nawo uri kuya wonzi achiita MP wonzi zvauri kuma-age youth uku ndiwo wakatoti sunure chiya kunoite secretary weyouth chipinda mupoliti bro ndiwo gawasara kuyouth rega tikuitewo minister or whatever but zvikaedza kuzotariswa kudai kana vakutarisa nezizo rekuopposition riya zvinozoita kuti tisoreke pamberi pedu nezvekuti unoona tino wewe achinzi deputy minister only because ndiye anyanya kuenda kumberi kupolitics dzemusangano wedu pachikoro pasina pana tino apo machakaira hapana chikoro ndo fact inenge ifanira kutorwa iyoyo yokuti dzimwe dzenguva paya tikamhanyisa mamwe mabhiza edu kumberi zvezve ngationei kuti bhiza iri rapfuura here nepaveterinary bhiza iri rabayiwa here mainjection rakasimba here zvokuti rinopedza resi kwete kuti unozoona kuti chakungotaura pamuromo simba rava kumuromo sepinjisi but mumusoro umu hamuna chunhu ndozvo zvatidzosera kumashure zveso musangano kana maa kumagrupu aya eopposition aya muchiudzwa mafacts yakata seiwayaya munopedzera maakita sekunge mamabhizinesi mwe zvinhu pawhatsapp because nemusingaona nepaya but chokwadi chaicho kuti munenge mapererwa nezvekutaura nekuti muri kuudzwa chokwadi. We should sit down and correct those anomalies. Hazvina kunaka zvinhu izvozvo. It should simply be put to rest for the sake of the party. Mundarageza uripo paKG6 apo izvezvi but unoona mapurisa achimutsvaga pawhatsapp kunyora kuti tiri kutsvaga vanhu vanonzi Geza wakadai. Makamuona rungani achibuda kubva rini muchimuona? Uri paKG6 apo ndopaanzi ndopaari izvezvi but he is protected nemasoja. Ari kuti hamumubati uyu Geza wakagara apa uyu but hamumubati. Chipinda ikai mumapurisa tione kuti muchizoona kuti simba renyu riya ndere pamuromo sepinjisi. Simba chacho riri kuna Geza izvezvi kuKG6 uko. So what should be done? Chichi wafana ngoitwa apo. Sit down. Taurira naye. Mundarageza ngaadanwe uyo. Sit down with him. Nyaya hizi diki. Ine vanhu vakuru and some people vari kumashure uko invisible and later to be visible. Vanhu ivavo. Sit down and put these differences to order. No chete zviri kungodikwa apa. Swallow this pride yekunyanya kuda kumisa zvimazenze. Musangano ndewe vanhu, nyika, vanhu. They should sit down madharawo otaurirana vachinyatswa kuziva kuti tiri kuda kudhonza chinhu ichi tese for the best interest yevanhu. Kwete iyi yavachiri kuita zvino ndeyavo iyi yekuda kunzwanana masimba kukakatirana so. Right now kana tikaona kuti tasvika ku48 hours kubva pakareleasewa statement iyo nepolisi, do you really mean kuti Geza uri kushayikwa muZimbabwe umu? Uri kushayikwa iye achibuda zvakanyatswa kutotaurwa kunzi Geza uri paKG6. Kana ari paKG6 who is protecting him there? Masoja. That's the effect. Hapasvikiki pana Geza paya ndipo pasina chatomihwe pacho pana Geza endo pakunzi hapamihwe hapachatomiwiki izvezvi because hakusvikiki. Saka zvoitwa sei? Takuti here the state is captured. Kana makuda kutenderera nerimwe side. The fact of the matter, Madarawa should swallow the pride. Sit down.
ngavataurirane. Shumba Murambwe kana vachikondinya vachitungamira Zimbabwe votungamira Zimbabwe zvichienda kumberi, but peace yaitwa. Kwete zvokuda kumbonyadzisana izvi zvokumboti maZimbabwe dauta. Honestly zvatiri kutoona zvinobva zvokuti kana zvikasvika pakuti vaya vandosvika pa 48 hours kana 72 hours zvadzo Geza vasati vamubata, zviri kutaridza kunyika kuti Geza uri kupisa kudarika moto wepasitofu. Uri kupisa Geza, watotadza kutosungika. He will be the second to be immune to prosecution after or before the president, because what one executive authority mudhara iwewe yaGeza uya. Yeti vanhu vane vasiri kuda kuona kuri kubva nenyaya. Nyaya iyi inotori nema invisible forces behind it. Iri kuda chii? Haizi kuda zvirikuita vana vamutsvangwa izvo nana marapira izvo zvekuuya kumberi womboti presa chakazodai vava papresa papa. Let me tell you the real fact. 2 o'clock today, pa 13 February, pa ZANU-PF headquarters, all the journalists and the nation at large were expecting to hear the position of the party kuna Geza. Vana vamutsvangwa vaiva kuti we will not be drawn kuma political matters. Nyaya yesuccession yakataurwa kuBulawayo zvikatopera, but hazvina kupera. Muri kuti yakataurwa kuBulawayo but iri kudzoka naGeza. What is your position? They are running away from it because yakutopisawo. Geza is becoming hot every hour. Saka zvoitwa sei? They should sit down. Chatisiri kuda apa inyadziso iye kuti vanhu vanopedzera vakudzingirirana murodhi and the like, vodzingirirana nei. Shumba ngavapuwe mukana wekuenda kumberi vapedzise temu yavo in a peaceful way. Madifferences anofanira kugarirwa pasi osolvewa behind closed doors, because these are comrades. Magande anga vanhu ava hakuna akanga achirwa hondo achinzi iwe tokupa futi hombe ndiwo unofanira kuridza yakakura uchienda kumberi usingafi kusvika wararama kusvika wazonoita president. Iwe wonzi iwe ndiwo unofanira kufira uno iwe wozodai. Vanhu vakangochengetwa muhondo negrace yaMwari vakawidzoka vari vapenyu vakauya, and now they are at this time we are enjoying the independence they brought for us. But izvi zviri paground right now izvi ndo amatekanana chaiwo ari kuti nhondo chaidzo dziri kutambwa apa pakuti they should have simply sat down. Kusati kwambosumuka mhepo yose yakusumuka iyi pakupisa izvezvi chimiro chiripo chacho hachina kunaka ichi. Muchaona kuti ruzhinji, and I need to reiterate zvinhu zvinyatsonzwisika. We have got a lot of people who used to vukura achitaurisa and the like vatizi vatitonho izvo zvizvo. Right from your structures, kubva kumasero kumabranch kumadistrict kuinda kupi, kune rumwe runyararo rwamuka ikoko rwokuti kuvukura uku kana kuvhura muromo kwemumwe munhu akutanga atarisa kuti kumusana kwangu nekugotsi kwangu kunani, because vanhu vakutya. Ndo paipa munoona kuti vazhinji vacho ndivana toenda gongwa vanongotevera vaya. Saka chokwadi chaicho chiripo nchokuti madhara kumusoro ngavagare pasi. Kana mudhara Geza uyo akanzi wabatwa nemapurisa nhasi by any means yokuti wambobuda pa KG6 achiti wamboenda mutoilet pane imwe toilet pakona mapurisa otamuwanikidza chino panodhakwa ipapapapa. Zvinodhakwa zvikazotoshata to a point yokuti unotozoona kuti zvimwe zvikomba ipapapa zvinodi zvinodzedzereka. Hatitombodi izvozvo, and we don't want to get to those extremes. Chatiri kungoda pana nchokuti madhara edu garai pasi, tauriranai, swallow the pride, nzwisisanai kuti chii chiri kuchemwa nouyu. Saka toita sei? Haizi nyaya yekuti ipai uyu kuti adye kuti agonyarara. Pane mamwe madhara ari kuramba zvespoon feeding izvo zvezvo zvekufembedzeswa izvo, vobva vati zvamandifemnhuisa zvinonaka handichatauri. Madhara akaita naGezawo, they are far from those things. Sit down, endai pane nyaya chapo chaipo. Vana Chivhayo avo, they should be far from these things. Zvavo zvekugova vanhu mota izvo, mari dzaChivhayo kana dzawandisa to these levels ngadziinde pamusoro pascreen apo pekuti dzinoonekwa nenyika kwadziri kubva nekwadziri kuinda. Anyone womunyika, the public should know the source of the money yaChivhayo. Kwete kuti vanhu vanorarama vachitambura nenzara, vanhu vachifa nekenza muzvipatara hamuna chunhu, but vanoona munhu achipuwa motikari 1 something million only kungonzi nokuti uri tagwirei. Uyo unongonzi motikari ye 200,000 US
only because ndoda kuti uite ziva president. Such things inonzi state capture pakundopera kwazvo iyoyo. Vanhu havazonyarari. Those things should be put to order. Ndokuti kuti nyika yedu iende kumberi. Otherwise mukazvitarisisa pakushanda kwakaitawo Shumba havana kana maproblems. Havana, but vatokomberedzwa dambudziko mupolitical game iyi nderekuti vamugabe havazomboiti wrong, vanokomberedzwa nematsotsi. Vamunangagwa havazomboiti wrong, vanokomberedzwa vana ziyambi vaya. Kuti uzive kuti where is ziyambi coming from? Vana kazembe vaya vanobva nepi? Kungouya kumberi so talkativeness kumhanya kusina. But those who veterans vane maronda anenge aine hwani ruoko so rumwe rwakasarira kuMozambique hasekereri vana ziyambi vaya. They must be put to order. Kunzo iwe you are a cabinet minister, hautauri zvawangofunga kuti unouya pamberi pevanhu woudza Geza kuti anofanira kutobatwa kuti avharigwe akauraya munhu only because uri ziyambi wakaitwa minister of legal and parliamentary affairs. Inonsense idzodzo anofanira kuudzwa. Those people must shut up. Ngavaende kubasa uko because cabinet ministers ngavaende kubasa vatondoshanda kwete kuuya kumberi uko vachitambira politics pamberi pemawo veterans. Ivo vasinaenda kuhondo. No man, hazviiti izvozvo, hazvisekererwi. Ndosaka muri kuona vanhu vachitsamwa. Vana vemagandanga nemagandanga acho havasapoti izvozvo zvinoitwa nana Kazembe nana Yekera uyu nana ziyambi zvaizvo. Inonsense dzedzi. Hakusekereri matakana akada sayaya because uchizivawo kuti une vabereki vakarwira nyika vakaenda kuhondo vamwe vakaremara nei wosekerera zvinhu zvakadhakwa zvechiduzimano zvoitwa nana ziyambi zviya.